Zimbabwe musvondo rakapera takarasikirwa negamba remumhanzi, an icon in music. Vamwe vaivati maestro, vamwe vaivati living legend, asi isusu vazhinji taivati madzibaba Nicholas Zakaria. Kusangana kwatiri kuita pano paKunashe TV kana kuti paKunashe Studios, kana kari kekutanga bayai like, kana kari kechipiri bayai kabhero kuti musazorasikirwa ne each and everything chatinoposta. Regai tidzokere munyaya yedu. Madzibaba Nicholas Zakaria vakawanda taingozoona vachibura mumashows, vachibura mhanzi dzavo mumavideos pane Ezomgido. Fanike isusu vechikuru vechidiki takakura tichivaona vachibuda pana ana Ezomgido vachirova mavhi nemagokora muvhidhiyo yanga ine green screen ine malights vaina Alec Macheso. Vazhinji vamwe ama 2000 vaizovaona vava kumagala. Zvichidaro ari munhu aizikanwa zvisingaiti. Baba Nicholas Zakaria vakasimudzira vakawanda zvokuti hapana asina kuvaziva uye asingavazivi. Nhaka yavo yemumhanzi yakakurisa zvokuti hapana asingavazivi kuMozambique. Kunyanya kuMozambique wainyanya kutora mashows kunana Zambia, kunana South Africa, kunana Botswana. Hapana kusina kusvika muziki yavo ichivatevera. Handisi kuda kunyanya kutarisa kuti madzibaba Nicholas Zakaria vakaita sei kana kuti vakazoshaika sei, asi ndoda kuti tiunganidze nhoroondo yavo. Ndinoziva kuti pamwe ndichapotsa, munongondicorrecta mucomment section tichibatsirana. Zvakakosha kuti tichengetedze nhoroondo yevaimbi vedu kuitira magenerations achazouya, nekuti dzimwe nguva history inozogona kudistotwa nevanenge vazouya panguva iyo vanenge vachinyora. Baba Nicholas Zakaria vakazvarwa mugore ra1956 kumapurazi kumazowe kune estate yainzi Belgoni Estate, kuti kumapurazi kana kuti kumafamu kwaichengetwa nevarungu. Ndoko vakatanga kuita zvemagitare. Semwana vakatanga kuita zvemagitare nekuona baba vavo vaiita zvemagitare. Vavo vainzi Maluva Chenekai uye vairidza box guitar. Ivo vaiva vasingadi nazvo. Vaiti vakaudzwa kunzi namberi ndichiritambisa vaisvikopopota kana vabva kubasa indongonyarara zvangu, asi vakazonzwa kuti ndakugona kuridza. Kubva munguva ndichitora gitare vandichada kuriridza vakaita sekundiramwira vatatora gitare riri ndovakazoita kuti ndibudirire manje. Saka ndakutoti neimwe nguva ndikafunga kunovashanyira totsvaga chitrauzi kana chibhatya kana chiindombonowapa ivo vatanga vanyatsoona kuti iri basa. Kugonawo gitare apo naapo, madzibaba Nicholas Zakaria vakazoti regaiwo nditange kabhendi kangu. Munoziva kuti vanhu vanenge vakutanga mabhendi ekare vaiamba mafunny names, maGreen Arrows, maBlack Spirits. Ivo vakatangawo bhendi ravo rainzi The Green Mangoes muna 1975. His mentor was the late Robson Kaitano akazoshaya muna 2003 uye anozikanwa kuti aidzidzisawo vamwe magitare. Muna 1980 Kaitano akazogadzirwa kangoma kake kandichaisa kanonzi Tamba Kongonya uye akazoshayika zvake mugore ra2023. Kubudirira madzibaba vakabva vazobva kumapurazi kumafamu ikoko kubva vasvikawo muHarare, nzvimbo yedziva rasekwa. Yatingati it was the maker for many musicians panguva iyoyo. Ikoko ndoko vakasvika kuonana nana Solo Makore. Solo Makore tinomuziva achiridza dendera, ane one of the famous rhythm lines kana kuti rhythm guitar melodies kakaika inoti kinde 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 kinde, and handingazozivi hangu zvakaita. Ndobva vasangana futi naShepherd Chinyani. Shepherd Chinyani ane history yekudzidzisa vanhu. Ndiye akadzidzisa ana baba Alec Macheso, vaimbi vakawanda vaiita zvesungura aienda kunobatiswa aibva mumaoko aShepherd Chinyani. Na 1984 madzibaba Nicholas Zakaria akabva ati regai nditangewo rangu bhendi, sezvo tichiziva kuti madzibaba ane kana kuti maroots aiva muMuslim kana kuti muchawa. Akabva ati chii chatingasanganisa mazita akadziya green ravo riyeriye pakutangawo bhendi ravo rainzi Kiyama Boys. Vakaritanga kunzi kwaJuru Growth Point outside of Harare muna 1984. In 1984, Nicholas Zakaria struck out on his own, forming Kiyama Boys at Juru Growth Point. His band name is from Kiyama, the Islamic Day of Resurrection or the Last Day. Regai tinzwe madzibaba vachitaura kuti zita rakuti Kiyama Boys riuye inguva yekuti ndakafunga kuti ini ndagumirwa. Saka zvandakuda kutanga rimwe gurupu rinonzi risati ratumidza zita, zvandada kutanga gurupu iri ndingaritumidza kuti kudii. So ndakatanga kufunga mutauro wekwedu lokuti kana chiti Kiyama Boys, Kiyama kuti Kiyama zvoreva kuti magumo, ndo zuva rokupedzisira rechinhu chose panyika pano.
Saka ndakazviti zvandatanga gurupu iri ndo gurupu rekupedzisira, handina zvimwe zvandichatanga futi. Kana raramba gurupu iri zvina nekutosakura mupurasi edza tsana wangu tine chikupo chakabva ndikadzoshevedza Margaret Gwesha anova mudzimai wangu, ndikashevedza Sifas Karushanga, ndikashevedza Sam Chikudzura, ndikashevedza Alec Macheso. Wataenda kunonzi kwaBhora uko pandakatorana nevanhu chinogara pasi kwaBhora, ndichitsanangurira vanhu ava chimiro chandaifunga chaiva chiri mumusoro mangu. Vakatora nguva vachiteerera zvandataura zvese. Ndapedza ndikabvunza kuti pane ane mubvunzo ese, vakati kwete hatina mubvunzo. Zvamataura izvo ndozvinhu zvatava kuda kutoita izvozvi kubva tatotanga kutopractice. After a string of singles, Kiama's first album was Kubva Kure in 1990. Pane chimwe chinhu chatisina kuzwisisa kana kuti chisingaziva vanhu vakawanda. Madzibaba aZakaria mudzimai wavo anonzi Margaret Gwesha aitoimbawo, aitova muimbi akatozvimirira anotoimba. She started out as a singer and dancer at Kasongo early in the 1980s. The biggest Kiama hit song came around 1989. Madzibaba Nicholas Zakaria would be on the lead guitar, but pane song Sifas Karushanga took up the lead. Zakaria was on the rhythm, Nicholas Chakanyuka was on drums, Alec Macheso was on bass, and a certain System Tajwida was on the lead vocals. Success of Mabaua was sadly the destruction of the early Kiama boys. Because vazhinji vanoti song Mabaua yakanyorwa naNicholas Zakaria kana kuti na System Tajwida, but ukaita tsvakurudzo unozotoona kuti song iyoyo yakanyorwa nainzi Sifas Karushanga. Sifas Karushanga ndiye akanyora song, System Tajwida akaimba neimwe Kiama boys vachibatsira kukochera negitari. Karushanga wrote the song Mabaua, sung by System. He felt he didn't get enough credit for the hit. He left Kiama, formed his own band and named it after the song he wrote, Mabaua Express. Ndakamboona imwe nyaya muparade, System Tajwida achitokombrena kuti yowe grama yandipa kamari shoma, yandipa 700, mazuva acho 700 yaishanda. Sifas Karushanga achiti waiwa Kiama yakandibata rafu, yakandipa mari shoma. Ufu chinindi ndakanyora, but mazuva iyayo handizive hangu kuti marecord labels aibhadhara sei, but ipapa apa nyonga yemari ndo yakaita kuti Sifas Karushanga na System Tajwida wabva aita aziva kwakaziva kake. System Tajwida achinovhura rake band rakazopisa raizi Zezesa Challengers, ukuyo Sifas Karushanga achinovhura rake achinzi Mabaua. Zvisine yaifunga kuti ndikavhura rangu rinonzi Mabaua Express ndopa ndinobva ndangotora mbiri yekuKiama, but hazvina kuzofamba nenzira iyoyo. The Macheso Zakaria combo was the stuff of legends. Ruregerero yakaburwa muna 1996 is one of Kiama's finest tracks, not just for the deep lyrics, but musically. Vocals are on 100%. Alec Macheso and Madzibaba were in fine form that time. The way Madzibaba's and the way Nicholas Zakaria and Macheso's vocals harmonized panziyo dzakawanda dzeKiama, waitogona kutofunga kuti munhu wani. Nekuti waitonatsonzwa mavoice avo aipindirana. Madzibaba sometimes airova kakaita auto, then Macheso obva arova kana kwakaita kunge katena. Dzimwe nguva Madzibaba orova kasoprano, Macheso orova kanenge kaauto. Zvichingoalternata zvokuti wainatsonzwa kuti vanhu ava vari kupindirana. Unoziva kuti panopatsanura namabhendi panozobuda mashoko anenge achitaurwa. Imwe producer anonzi Bothmo Nyambondera, one of the legendary producer, I quote mustatement raakataura. Zakaria is also a good musician, but at times I felt he was suppressing the talent of Macheso. Zakaria had his own certain ways of doing things. I could see Macheso was being limited. Close quotes. Unongoziva kuti mumagitare inguva yekuti dzimwe nguva zvimwe zvinombonaka, mashows munombowawana, kuzoita nguva yekuti mashows manenge adzikira. Paperiod yekuti mashows eKiama anga adzikira, Madzibaba Nicholas Zakaria akabva ati ndirega nditange zvamukuru matracks. Ndo pamunonzwa nhau yekuti Madzibaba Nicholas Zakaria vakabva vambonotanga kurova matracks. Zvichineyo vamwe vanenge vazosara havana kuti regai timire, vakangoenderera mberi neband. Kunova kwakazotangawo orchestra mberi kwazvo nekuti Madzibaba vanga vakuendawo kumatracks. Kubva hako kwaAlec Macheso muKiama Boys handiko kupera kwakaita Madzibaba Nicholas Zakaria, vakaenderera mberi.
vakaendera mberi vakabva vatsvaga mumwe baseman, vakatsvaga baseman ainzi Nasho Azati, achiriko nanhasi. God knows landerani, mamwe aimuti Mandebvu ndiye anga akurwa muvocals, Tafi Nyamunda airwa marhythm guitars nemalead mamwe, kuzoitawo Zakaria akaramba aripo. Tingakwanisi kupedza nhoroondo yamadzibaba Nicholas Zakaria nangoti tinhonge zvimwe zvatinenge tichingonzwawo nezvatinenge tichiona. Tichipedza hedu toda kupedza mumashoko amadzibaba Nicholas Zakaria, anzi kutaura kwako ngakuve mharidzo yakanaka. Rest in peace to one of the true greats of Sungura music. Rest in peace, Nicholas Zakaria. Thank you.